MAI JILIMBA. Titambire svikai garai yenyu napa. Kutambira chicho unotambira. Moreka nhaya MAI JILIMBA. Iwe handina kufanira here ndichiti ndipe mari yangu iwe. Ndikachitaura kuti hauna mari. Handinazvo nhaya MAI JILIMBA. Hauna mari iwe kudya chikafu chinodhura kudai. Drumstick to make matters worse. Nhaya MAI JILIMBA. Ino drumstick iri inini ndindatanga kuita chikwereti here panyika panei. Kana ivo vanokunzwai dhora chero ndora mungandipopotere dhora. Chikwereti chedhora ndo chamungakwidze manera kudaro. Inini handisi mwana wamai vakwenyu. Wazvinzwa? Handiri kuzvinzwaka. Ndoda mari yangu wazvinzwaka. Ini handidi kutaura newe zvakawanda wanda. Unondinzwaka? Nhaya MAI JILIMBA. Ini ndiri kuda mari yangu. Hautenge chikafu chinodhura. Iwe uchiti hauna mari yekubhadhara chikwereti. Urumidza unipa mari yangu mana? MAI JILIMBA. Saka iro drumstick iri ndo rakwidza BP yenyu kuzvimba guroguro. All right. Yo, MAI JILIMBA.